Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, makavikawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so: kumashure uko mukoma mudzimai wangu akamboitawo gumbo mumba gumbo panze. Saka zvinhu izvi pazvakaitika mukoma ndakangozviudza kuti ainge aita mistake because ndakati ndabata kuti ainge achindihurira. Iye akabva andikumbira ruregerero, akabva ati she deserved a second chance. Akandikumbira ruregerero zvekuti ndega mukoma ndakatya kuti munhu uyu anokwanisa kunzvisungirira zviya zvavanotaura kuti munhu kana ukagara wana mukadzi asina kana kumbogara aziva umwe munhurume idhirama iroro. Wangu mudzimai mukoma ndakazvibvisira ndoga umhandara, but at the end of the day akandirwadza mukoma. Ainge achipinza zvikomba apo pandainge ndiri kubasa. Iye reason yaakazondipa mukoma yekuti yakandivhundutsa, akanditi the problem yakaitika paari ndeyekuti achingobva kuchikoro akabva apinda mumarriage. Ndini ndainge ndiri mukomana wake wekutanga waakatanga kudanana naye, zvekare ndini ndakazova murume wake wekutanga. Saka iye akabva ati akangokaruka apindwa nemweya wekungoda kungonzwawo kuti zvinofila sei kuti unge uchiva neumwe munhukadzi. Saka that thing mukoma zvakandirwadza, and at the end of the day akati andikumbira ruregerero kudaro akabva ati please usaudza hama dzangu, usaudzawo amai vangu nekuti unovauraya neBP. Takabva tawirirana mudzimai neni tikazongoramba tichienderera mberi nerelationship yedu, but now mukoma zviri kuitika kwandiri ndezvekuti zvinhu izvi zvakandiaffecta in such a way whereby kuti ndinge ndichinzwa kuti mudzimai wangu anondinakira kana kuti paya patinenge tiri pabonde it has affected me zvezvezvo kutoti ndinototi ndinge ndichitopinza umwe munhu nyangwe wandisingadanani naye, like kana kutongopinza face, like kana kutongotanga kutongofunga amai vepanext door kuti ndivo vandiri kuita bonde navo. Saka zvinhu izvi I can see kuti zviri kundiaffecta. Ndiri kukumbirawo advice kuti ndozvifambisa sei, how can I forgive and forget, because apo pekuti forget pari kunetsa. Kana mudzimai wangu let's say kana akazamawo kuti ange achindiitira zvimwe zvimadobi pabonde, ndinobva ndatanga kuzvibvunza kuti saka ndozvaakatomboita nechikomba chake, like akada kuturika makumbo ake pamafudzi angu, kana kuti akati teti ndodii kuti mufare ndokukotamirai here, then ndinobva ndatonzwa ndichinzwa kuboekana naye than kuti ndinge ndichifadzwa naye mukoma. Ndinotonzwa ndichoboekana naye because ndakamutarira handione iye pandinenge ndichiita bonde naye, ndinenge ndichingoona image yechikomba chake icho chaakambodanana nacho. Please advise me kuti ndingazvifambisawo sei kuitira kuti inini naye tingoramba zvedu tichingoenderera mberi nemarriage yedu. Iye hapana kana zvaanombosuspecta, anotongofungidzira kuti everything is well, but nyaya ndiyo yomukoma yekuti pose pandinenge ndichiita bonde naye ndinotongopinza face youmwe munhukadzi wandisingadanani naye. Handina kumbogara ndamuchita mukadzi wangu uyu nanhasi uno kunyange akandirwadzisa, but mentally it is affecting me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Ndakavabvunza kuti so chii chakazokonzeresa kuti munge muchizopinza face mupfungwa dzenyu, face yaamai vepanext door. Then mukoma vedu vakabva vati ndainge ndaona kuti sikarudzi yangu yainge yava kutanga kuaffecteka zviya zvekuti mudzimai wangu kana akati ngatiite bonde ndaibva ndatonzwa iyo ichitotonhora, nekuti ndainge ndichingofunga kuti saka munhu uyu akatondichita. Then ndo pandakabva ndazoona kuti it is far much better ndinge ndichingoisa ivo amai vanogara munext door mupfungwa dzangu, nekuda kwekuti munhu ane hunhu hunoyemurika, ndokusaka ndichizongovaisa mupfungwa apo pandinenge ndichiita bonde nemudzimai wangu.
hey, pakaipa. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Can you please post my own story as hidden identity? Inini ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakadzingisa umwe murume nemudzimai wake basa. Zvinhu izvi zvakaitika last month. Saka vanhu ava mukoma munongoziva pabasa kuti pamunenge muchishanda muri mose munenge muine magrudges. Then for a very long time mudzimai wacho munhu wekuti aingogara achingodada, aiva nekamwe kakudada kaingobohwa ende aiita kuti basa risanakidza because mashandiro acho atinoita tinongoshanda tiri panzvimbo 1. Saka akabva atanga kuita zvezvo zvekuti environment yacho yainge yava toxic. Dzimwe nguva kana kanzi taifanira kuti tinge tichisimudza icho chatinenge tichifanira kuti tinge tichisimudza, then iye aibva asarudza kuti iye ange achingobatsirana nemurume wake. Aikwanisa kutosimuka obva anokumbira murume wake than kuti imimi munenge muchishanda sevakadzi munge muchingobatsirana, like kumuvha ingava iri table yataishandisa kana kuti anything. Mukoma, ndakabva ndangoita zvinhu zvangu in secret. Saka varume vepabasa pedu vanhu vekuti vanopota vachiita madhiri, pane zvinhu zvavanoba. Saka ndakabva ndazongotipira murungu. Zvandakaita mukoma ndezvekuti ndakangotsvaka line ndokubva ndadownloada WhatsApp imwe ndikabva ndaisa line rariya ndokubva ndaita kuudza murungu in details. Iyewo murungu akangofungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri customer yakavharwa nevarume avo vanoshanda vatinoshanda navo, but munhu wandakanyanya kutageta murume uya ndiye wandakanyanyisa kutageta. Then murungu ndokubva azongotresa kuzosvika achibata murume uyo ainge aine mukadzi wake wandainge ndisingafariri, ndokubva vadzingwa basa. Vakadzingwa basa zvainge zviri very rough. Munongozivawo kuti kana uchigara pabasa apo paunoshanda unenge uri very desperate. Vakaita zvekunzi buditsai zvinhu zvenyu izvezvizvi. Apa kwainge kuchina ende musi wazvakaitika zvinhu izvi kwainge kuchitonaya, but murungu haana kana kumboita basa nazvo. Ndokubva vadzingwa paya vakazongotsvaka zvavo chimotikari ndokubva vazongoenda kune rimwe location kwavava kugara, but havatombozivi kuti inini ndini ndakavadzingisa basa. Zvandakaita zviri right here kana kuti zviri wrong, it's only that kune avo vachati zviri wrong, it's only that havanzwisisi situation. Hakuna chinhu chinorwadza sekushanda nemunhu anenge ari toxic, uya wekuti anongozviudza kuti iye ndiye ari right, haambofi akaita wrong. Ende mai ava vaibohwa kuti kana mumba mavo kana musina mufaro vaida kumeka sure kuti everyone pakambani anoswera akasuwa. Pavanenge vakafara ivo, then iwewe ndipo paunenge uchinzi unofanira kuti unge uchifara. Vaiva nesystem yekuti vanokwanisa kungoenda pafake phone call vongotanga kungokunyeya, so vongotanga kungoti ukaona uchishanda nemusingo unofanira kungogara wakateya ziso rako pamurume wako, nekuti murume wako anongokaruka atovhurirwa kana kungozhadaburirwa. Manje vedu isusu varume havasweri vachitarira tsvina. Nyangwe munhu akatouya asina kana kutombopfeka kana pendi chairo wangu murume, inini ndinozviziva kuti haafe akatarira chinhu chinonzi single mother, because zvose zvaanoda anozviwana mumba. Saka those are the few words mukoma dzekuti dzaigara dzichingotaurwa navo amai ava. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakadzingisa imwe couple basa nekuda kwekuti mukadzi wacho she was a toxic woman. Wakamboshanda here nemunhu aiva toxic? Please come to my inbox and tell me your own story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakabva pa voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka ivo vari kuti please ndibatsireiwo. I am going to play that voice note for you. Mukoma Nashi inango ndiri nani. Ndine host dzanoshanda ari muno muSouth Africa. Asi ndinositira hangu chirongwa chenyu kuYouTube cheZim Confections. KuYouTube ndo kwandinonyanya nekuAfrican nekuEuropean. Kazhinji ndo zvandowanzoteerera kuFacebook kashoma. Saka ndauyawo kwamuri ndichitsvakawo rubatsiro kuti kana muchikwanisa kundibatsira panyaya yandakadai kutarisana nayo pasituation yandiri.
ndandichikumbirawo netsitsi dzaMwari kuti mundibatsire kana zvichibvira pamwe kusaviga identity yangu kana kuiviga munenge makuchizondoudza muri imimi kuti nesituation yandiri ndotaura here identity yangu yobuditswa pachena here kana kuti kwete. Ndiri mukadzi ane makore 43. Ndakaita zvokutizira ndiri mwana mudiki kuma90s, ndiri form 4. Saka makuriro andakaita regai ndinyatsotsanangura kuti munyatsonzwisisa nyaya yangu kuti yakamira sei kuti mugozowana kundibatsirawo. Ini ndakakura ndichiudzwa kunzi amai vangu vakafa neuroyi hwavo. Saka nyaya yacho yakareba zvokuti handikutadza kuziva kuti ndonyatsokuitangira pape chaipo kuti munyatsokuinzwisisa. Saka takakura nastepmother. Baba vangu vakatora vakadzi vairi kumashure kwamai vangu vakatanga vatora mumwe mukadzi ndobva aenda, asi mukadzi watakazogara naye wechitatu shamwari yamai vangu anga atova nemwana nababa vangu kare. Mukadzi wechipiri akazongouya hake kumashure kwamai vangu asi aifanira kuuya ndimai nini. Saka zvinhu zvokuti takangokura tichingoudzwa kunzi mai vangu vakafa. Saka pandakazotizira ndakatizira marriage mva yasvika mva yandiomera. Mumusha umu mandakatizira handina mvura ndakambogamuchirwa semuroora. Havana kundigamuchira, infact ndingati havana kundifarira. Zvavasina kundifarira naiyewo murandarume wandandatizira haana kuzvigamuchira. Tikangoti aiva asingandidi, haana rudo neni, aiva asina mafeelings neni. Saka ndakabereka mwana wokutanga pasina kana preparation kana chii ndichita food for work. Upenyu hwanga hwakaoma. Ava stepmother vangu vakauya pamba vaine vana vavo 3, different fathers asi vasiri baba vangu. Vana ava vakatanga kuzoenda kubasa, baba vangu ndobva vamiswa basa. Saka kuti ndichadzokera kumba nemwana apa ndisina mai zvinzi mai vakafa zvakabva zvava mukundiomera. Saka ndakabva ndachizosiya mwana wokutanga kumba kwababa vake, ndakamusiya mumaoko mababa vake kuti baba vacho vazomuendesa kuna mai vavo, nokuti pane zvaiva zvaitika zvakabva ndangonzunza kuno mwana wangu chichi, bva ndangosiya. Ndasiya mwana uya ndakadzokera kumba kwedu. Ndadzokera kumba kwedu ndakadzokera ndine nhumbu. Ndadzokera ndine nhumbu yemwana wechipiri, zvinhu zvakatanga kundiomera. Mai nini vaiviga chikafu vachiti chikafu chatengwa nevana vavo, nokuti baba vangu vasachashandi. Vana ava ndo vana vakauya namai nini pamba vasiri vababa vangu. Saka upenyu hwakaoma. Umwe musi ndichibva kwandaibva ndopandakaona muletterbox muya muine tsamba muine bepa. Saka ndakatora bepa riya ndobva ndaona zvariri telegram 1 yekuptc matelegram aya. Ndobva ndakati nditarire ndone zita racho rakanyorwa zita ramai vangu. Ndopa ndakaenda panext door ndokunosvika ndokunobvunza kuti ko zviri kufamba sei, handisi kuzvinzwisisa nokuti amai vakafa havanganyore telegram kunditumira $600. $600 $100 epepo ekare aya ekunana 2000 and something, ekunana 2001 madays Eland reform program aya. Saka ndipo patikabva tazoti namai vepanext door zvichireva kuti amai vapenyu. Tichienda kuPTC kwacho kupost office unoona kuti ndizvo here kana kuti chingoriwo chipepa. Ndakaenda kupost office kuya ndikasvika ndikanotora mari yaya. Ndatora mari ndopandakaona kuti saka zvichireva kuti amai vapenyuzve. Saka ndakaita nguva ndisina kutaurira baba ndichitya. Mumwe musi ndopandikabva ndazotaura ndikati amai vasenda mari. Handina kuti amai kudidi, ndakangoti amai vakasenda mari. Ndakatoenda kunoitora. Saka vakanyora mutsamba imomo kuti tiuye nemi. Baba havana kuramba. Ndobva taenda kwaigara amai vangu, patasvika bva ndavawana.
asi ndaiva ndane nhumbu yemwana wechituu. It was August 2001. Ini ndakazobereka September 2001 iyoyo. Zvadero takatanga kugara naamai. Tagara naamai kudero ndakabereka mwana, asi mwana uyu handinamuberekera muchipatara. Akaberekerwa musiri muchipatara. Saka zvadero ndakagara naamai. Asi amai vangu munhu uyoyo wokuti kuti tsvaga vakatitumidzira mari yokuti tiuye kwavanga vari. Asi munhu uyoyo achine bhita yokuti kutadzirana kwavakaita nababa nokurwadzisana kwavakaita nababa nokutadzirana kwavakaita naambuya vangu amai vakabereka baba zvaiva zviripo pamwoyo pavo. Saka amai vangu ava vakazosvika pasitenji yekuzovakawo ruzevha rwavo, vakatenga ruzevha rwavo. Saka pana amai vedu takasangana nechallenji yokuti tichivaona amai havana kukwanisa kutitaurira, havana kukwanisa kutibvunza kuti taiva tigere sei. Vakatanga kuchiwirirana nastepmother, shamwari yavo iya stepmother achivhara huipi hwavaitiitira nababa, nokuti baba vaitipindira mumba mukomanashe. Saka sevana tanga tiri mudikiti tanga tisinganzwisisi kuti ko baba vanopinda mumba mevana vasikana usiku vachibuda vakapfeka underpant chete chirudzii. Saka zvadero mukomanashe takagara amai vanga vakangodhivhelopa chinhu chinongonzi enga. Taiti even kana kubata kapu yaamai vaipopota, amai vaitsamwa, vaigumbuka. Ndichiri kurangarira imwe nyaya yakamboitika. Munun'una wangu akauya mazuva iwaya anga achizotizira, nokuti patakatanga kuziva amai munun'una wangu anga achiri kuenda kuchikoro wekupedzisira. Saka akabva achizongoramba kuidzokera kuna baba, akabva aramba kuenda nababa, akabva agara naamai. Saka akabva adanana nomumwe mukomana waakadanana naye, ndobva aita pamiri, ndobva atizira, ndobva aenda. Zvadero munun'una uyu inini ndanga ndakushanda basa remumba kuHarare, mwana wangu wechituu uyu achigara naamai. Saka pandakauya munun'una wangu akazviziva kuti ndauya, ndobva auya kuzondoona nemwana wake. Saka ini ndakatora dhishi raamai replastic. Mai pavakandoona ndakabata dhishi roro vakapopota, dhishi rangu iri mukangoripwanya chete ngozi, zvinhu zvangu zvamunobata panapa ingozi. Saka sekuda kwekuti inini handina kungozvisa musoro, ndakaona kuti amai vakajaira kugara vari vega. Saka paipe patinoungana vanenge vachiona kunge tiri kuparadza chinhu zvinhu zvavo, asi mai vainge vasingatodi. Nekuda kwekuti mwana womunun'una wangu akabva paakaona kuti ndaisa mvura mudhishi, inini ndakabva ndakanganwa sipomba. Pakunotora sipomba pana akabva apinda mudhishi arika. Saka magariro akaita dhishi rakabva ratsemuka, mama akabva apopota. Saka ndo pandakatanga kushinuka kuti mama vedu ava ndimai here kana kuti munin'ina waamai. Saka ndakasumuka ndikaenda kuna nasekuru hanzvadzi vaamai, ndobva ndatsanangura magariro ataiita naamai. Anasekuru vakati amai vako vanonetsa, saka mimi chingozviignowai sevana. Saka takaignova sekuda kwekuti taivasanika inini semunhu ndaiva ndisina pekugara. Kumba kwanga kusisachagariki, baba vanga vasisachashandi, vana vaishanda ndevastepmother. Saka zvakanditorera nguva kuti ndinyatsobengenuka kuti what is going on, amai vangu vachiita shungu dzakadero. Saka takagara kudzimira mwana wangu grade 4. Mwana ndaitochengeta ndichiita zvese, asi amai vangu vaingopopota, vanga vasingagamuchiri zvakanaka zvandaivaitira. Saka baba vemwana ava ex-husband vakazouya vakati vanoda kuchengeta mhuri yavo. Inini ndobva ndaramba ndikati hazvikwanisike kuti ndisiye basa. Mazuva iwaya ndaishanda kuGreyston Park ndaitoena 120, it was 2011, 120 US. It was a good salary. Zvinhu zvanga zvakatondinakira, upenyu hwanga huchitondifambira zvakanaka. Ndikati zvauri kutaura ndiri kuzvinzwa kuti mwana ari kudzidza kumafarms, nokuti tinogara kumafarms ndokwatinogara. Saka education yacho yeko it's poor, it's true, but decision yatingatoita panapa, zvatingatoita solution, iwe uchitora mwana wako
ndobva andiramba akati azviite kuti atore mwana. Ndatora mwana sezvo andiwo mwana wekutanga ndiwo uri kugara naye nemudzimai wako. Mudzimai wako andanozviziva kuti une vana 2 pafirst marriage yako. Saka achitora chinyi mwana. Saka akaramba kutora chinyi mwana. Ndobva adecide kuti mwana agare neni. Saka inyaya yekuti hatina kuita tiri 2. Akatouya akatotaura namai vangu. Saka palist yezvinhu zvaakapiwa namai kuti aiwa iwewe chibvisa mombe yechiredzwa. Kuchengeta kwatakaita mwana kusvika pagrade 4 panapa. Saka baba vakapa chichemo chokuti chiredzwa ndinounza. Mwana uyu acharamba aina amai vake. Haasi kunyonyaso kunopinda mumusha mangu zvakanaka nana baba vacho. Tichazozvigadziridza pamberi. Asi zvayava January, it was January 20 hanchaizozengari 20 ndipo pavakabva vati vachada kubvisa mari fees, mari rent, chikafu. Saka zvinenge zvakavaomera. Inini ndakabva ndazvinzwisisa reason yaitaura. Saka ndakataura namai vangu kuti mama, but reason iri kutaura na baba vangu ndiri kuona kunge ine musoro. Saka isusu ngatimbozamai tiite kuti tamugamuchira mwana angobviswa pano pafamu. Sezvo anenge aineni zvikarema, mwana ndinongodzoka naye mumaoko menyu. Kana iri mombe yechiredzwa munhu achinyatsoziva chishona, anongouya nayo nomuita kuti ndiye ari kudzidzisa mwana here kana kuti kwete. Ipapo ndakabva ndatozvidendera mangu. Mai vangu vakabva vandiramwira mwana. Zvoshe zvokuti ndatauririrei mashoko iwayo. Saka inini handina kuzvitora serious. Pandakaenda pepaenda kuti ndakubva, ndakabva ndasiya basa mune zvakanaka. Ndobva tatanga kuchengetwa nani nana baba vamwana achitendeswa kuchikoro. Every holiday taitoenda kuna mai. Upenyu hwaitofamba zvakanaka. Asi baba vai havana kuzowana mukana. Yatingati havana kuwana mukana. Havana kuzotora serious kutaura kwaiva kwaita mai kuti vanoda mombe yavo yechiredzwa. Vakabva vangonyarara kuti zee. Vavaplana kuti mwana aende kuboarding school, kuprimary. Vandati kaiwo wakutoronga zvese izvozvo bva wati wakuvharisa imba. Amai vangu usina kupedzerana navo. Ndaei wadi wanga watanga wapedzerana naamai vangu ozoita zvese izvozvo. Ahana kuita sekudero. Akabva atostopa kutondipa mari rent. Ini ndakabva ndakwira bhazi ndikaenda ndikanotaurira amai. Amai akati hanti wakadairira murume wako here, saka chiitawo sei iwewe ungadzoke but mwana wake ngaatore. Ini nokuzivawo nemakurira ndakaita kuti mwana angasichengetwa here nastemada unge zviri kuita umwe wake. Azviite sei azviiti. Ndobva ndangoshingairawo ndichitoti mabhinda uko zvichidaidai. Asi upenyu hwaiva hwakangondoomera. 2018 ndakazowana basa. Ndawana basa ndanditori kuZimu. Ndakangobva kuZimu ndichiuya kuno kuSouth Africa nditori nebasa kare. Ndakangosvika nekungoshanda. Handina mvura ndakambogara muno muSouth Africa, ndochokwadi. Nditori pabasa ndinotoshanda. Ndauya kuno mwana uyu ndindaigara naye achienda boarding school anga ava form 2. Saka ndakauya kuno kuSouth Africa nechikonzero chokuti ndanga ndakutambudzika naurwa yerent. Ndanga ndamunhu yoya wezvikwereti, wekukwereta zvimbadzo, wekugara ndichinetsana nevanhu nekuda kwezvikwereti. Pamba pandailoja zvikwereti zvemagetsi, zvikwereti zvemvura, zvikwereti zverenti chaicho kutadza kubhadhara. Saka pandakavhurirwa mukana naMwari, ndakabva ndati chiregai ndiende kuSouth Africa ndiuye kuno. Nditi ndikati shande for 5 years. Ndibva ndawana pekugara. Ndingonovakawo kugere munyin'ina wangu kumamisha. Ndongotengawo stand yangu ikoko ndovaka. Ende zvechokwadi ndakazadzikisa saizvozvo. Asi dambudziko rakazova apa pekuti pandakasiya mwana nemunyin'ina wangu, ahana kuzonyanyogara nemunyin'ina wangu. Baba wacho akabva amutora zvisina permission yangu. Ndakazonzwa kuti mwana agara kwababa wake. Saka mwana uyu anga akucomplaina each and every time mabatirwo aitwa nababa wacho. Some of the things ndakazvibhiliva nokuti ndo zvaaindiitawo inini. Saka zvinhu zvokuti zvakabva zvava mukundishungurudza. Saka takasvika paistende kuti chiregai ndichingoti mwana ngaabve ikoko, ngaadzokere kwaaigara. Saka pandakataura mashoko iwaya, baba zvakavarwadza, vakabva vastopa kubhadharira mwana fees akuenda form 5.
challenge yanga yakuitika pamba pasituation yavairipo pababa wacho. Mwana haana kuendeswa kunogara nastep mother. Baba vane dzimba dzavo 2, imwe iri kuBelvedere, imwe iri muWarren Park. Saka vakatora mwana vakamuendesa kumba kwavo yechi2 kuWarren Park achigara ega mu1 room nemalonja. Asi vakazotara cousin brother kubva kumusha kunana Nyazura uko ndiko kwavakamutora. Vamutora kudero akatanga kugara pamba apa. Saka bamunini ava vakaona situation iripo kuti ndo magariro anoita baba vane mwana uyu. Akatanga kunyeba bamunini vaya, mwana achirohwa, achishungurudzwa, achiita sei, vachitaura kuti anzi afurirwa namai vake. Inini nekushungurudzika kuti ndiri kure, mwana uyu pekutanga kuti aende kunogara mumba kwababa wacho handina kuziviswa. Asi pandakaudzwa kuti mwana ndokwaari, ndakatomufonera mwana ndikati wadiwa ngoramba kungoti usagare apa nokuti chikoro chinozonetsa kupedza, baba vako vanonetsa. Saka mwana pandakatora decision iyo kuti mwana ngaabve, baba wacho akabva pasitopa kubhadhira fees form 5 ne6 pandamuendesa. Saka mwana uyu akaenda form 5 ne6 ari kuDZ. Ndokwa akaenda ndichitomurentera. Saka ndakazovharisa imba last year end of February. Pakabuda results A level. Akabuda ne8 points. Abuda ne8 points vandamuti wochienda kakunursing then zveuniversity wochizoita later. Even wakuma40s kuma30s university unongoita as long uine A level une mapoints ako akanaka. Ndakuendesa A level kuti uchizoenda university sechishowo chako, but inini university handikwanisi. Ndichandingatoita ngatitsvage nzvimbo yenursing. Mwana akaramba, ndobva ndavharisa imba, ndobva aenda kunogara mumba kwamunun'una wangu kumafarms. Aenda mumba kwamunun'una wangu, ndaireza kamari kangu mukomanashe, zvinhu zvichitofamba. Ndobva awana nzvimbo kuBindura University, awana nzvimbo kuBindura University, zvinhu it was okay. Kwasara 2 weeks zvokuti aende kuuniversity kuBindura, mwana akatanga kupanduka. Akatanga kupanduka kurwa nevanhu. Kana achirwa nevanhu anobata chinhu chinokuvadza, okuvadza vanhu. Vanhu vaya vanenge vachida kutovhuririra mwana docket kuti ave nepolice report. Saka takaona kuti mwana aite police report hazviiti, we end up takutorapisa vanhu. Fani kwachona one of them waakarova akamutema nesimbi, akatotsemuka, akatonoitwa scan, akatonoiswa mastitch, nyaya ikangotsika-tsikwa. Tikatobhadhara mari dzakatoti kamari kaya kandaiunganidza ndo kakabva kaita kuita zvese izvozvo. Kamari akandai kakaunganidza ndichiitira kuti iye paanoenda kuchikoro ndobva ndasara ndichiita sei, ndichivaka imba yangu. Imba iyi inini ndine murandarume wandinofambidzana naye, ndiye wataibatsirana naye kuti every month anondipawo kamari kamwe kaanondipa, ini ndobatanidza ndotumira, ndozvataita. Saka mari iya yakasvika pakupera kubhadhira vanhu 3 vakarohwa nemwana wangu uyu, burikidza nekurwa kwaaita achivakuvadza. Saka nekuda kwokuona kuti situation manje yashata, ndanga ndakazvimanikidzira kuchibvisa pamari yangu yesalari ndichitovaka imba iyoyo kuti imire, kuitira kuti baba ava vandinofambidzana navo vaonewo vanditrust kuti munhu wandakabatsirawo kuvakawo imba nokutengawo mabuilding materials ndakaona zvisingaiti, uye futi pamberi pehama dzavo ndakaona futi zvisingaiti. Saka ndakashingaira, mwana akazoenda kuchikoro, but zvinhu zvaiva zvakaoma. After aenda kuchikoro pakabva pazonzi top up. Pandati top up ndichazoona pamberi, pari zvino ndakatoomerwa. Ndanga ndine zvikwereti zvemabhirida, takazoenda tikanokwereta zvinhu kuHardway kuti imba imire ndichibhadhara mbichana. Saka mwana akangoti achibva kuchikoro ndokumhanya kuenda kwababa vake. Aenda kwababa vake, munun'una wangu akazama kuti ataure nababa vake kuti okay fine, amai vemwana havasichakwanisa kubhadhara school fees nepamusana pekuti mwana adzoka mumaoko menyu, isusu taida kutouyawo nedambudziko rakati. Ndo zvakaita chini, mwana airwa nevanhu. Saka mai vacho vakatora dzimwe mari dzavo dzavanga vaunganidza, saka zvaazobva zvavadisturba. Enda pafees yacho yakabva yanzi top up iko kuSouth Africa kwavari kubasa kwavo
salary inenge isingakwiri. Saka zvinhu zvokuti baba vacho akangoti ndichabhadhara mari ende apo munhu asina kuzobhadhara mari. Saka pane dambudziko baba vacho vari kuratidza kuti havasi kutoda kutobhadhara mari yeschool fees kubva last year kupakara manje uno havasi kutoda kutobhadhara mari yefees mukomana Asha. Ndo chokwadi chiripo. Yangu mari inini ndinokutambira 4,300. Ndo mari yandinotambira. Pa 4,300 ndinobvisa rent yake iyi ye$70 US. Ndozobvisa mari yedata nokuti pamba panoloja hapana wifi. Saka ndibva ndati mari yechikafu nemari yemadomestos anoshanda kucleana pamba ipapo pana caretaker apo it's a good house kubhinduroko. Saka inobva yaita sei ogotiwo kunoko inobva yapera. Saka inini pane nyaya yangu pari kunyatsokundirwadza kuti baba ava ndoita sei navo, nokuti chekutanga vanhu vari kutochengeta imwe mhuri. Vana vahanzvadzi dzake, hanzvadzi yake sikana yakashayikirwa nemurume. Saka ndiri kuona kunge akatora mushirikadzi wehanzvadzi yake akaisa paneni, akatora hunherera hwevana vahanzvadzi yake vevakwasha vake akaisa pamwana wake. Iye zvino zvanobata mwana uyu Rafu ari mumaoko mababa vake. Ndo chokwadi chandiri kutotaura. Inini ndinotoshanda, kwete kuti handishandi, no, ndinotoshanda every month ndichitowana mari. Asi ndakurirwa nenhaurwa yeschool fees. Handizivi mukomana Asha kuti nditi mungandibatsire nepapi, kumutsvagira dona here, scholarship here. I don't know kuti ndoita sei nedambudziko randakatotarisana naro. Baba vacho doesn't even care. Anotobata mwana uyu Rafu as if unge ndistepfather kana kuti sarapa vana. Asi kuti mwana wacho ahanzwe akauya usaidire kwangu anotanga kurwa nevanhu. Iye zvino akatuka munun'una wangu chaiche waaigara naye muna December. Akamuudza kuti tiri masatanist, tiri anambwa, tiri varoi. Akarova mwana wavo munun'una wangu cousin brother yake akamukuvadza. Munun'una wangu akafonera baba vacho kuti mwana wenyu ndo zvaaita, nekuti iye akabva abva ikoko ndobva achidzokera kupi kumba kwa baba vake. Anga ati ari kuenda kumba kwamunun'una wangu for Christmas holiday. Baba vacho akati alright. Saka pa Christmas holiday ipapo ndipo paakaita zvese izvi. Saka paakasvika kumba kwa baba vacho abva uko, baba vacho mva mupa mari yebhasha, ndzokera unoita sori. Ndobva angoti alright, ndobva adzokera ndobva anoita sori. Inini December handina kukwanisa kuenda nekuda kwekuti ndanga ndine zvikwereti. Saka handina kukwanisa kuenda kupi kuZimbabwe. Nyaya yandatsanangura yekutuka munun'una wangu ndakatozoti yekutozonzwawo nehanzvadzi yangu kuti ndo nyaya yakaita sei yakaitika. Saka handizivi mukomana Asha kuti ndoita sei, ndodini nesituation iyi. Mwana ari paBindura University asi hapana fees ndakangoibvisa ka1 achitotanga kutoenda. After mavhotsi ndobva zvanzi top up. Saka handizivi kuti nditi ndinoaplya scholarship, anoaplya scholarship yachona hawo, angawana dona hawo kuti abhadharirwa hake fees. Mwoyo wangu nepfungwa dzangu dzingodzikama nokuti handisi kurara. Ndomuti chidropawo right university yacho tisiyane nazvo nokuti tazvitadza, nokuti baba vako havasi kutoda. Vakasenderwa message nemunun'una wangu vanongoblutika. Iye vacho akasendawo message kuti kuchikoro kune chikoro chemari yakati vanongoblutika. Asi mwana waye akatobva pamba pababa vavo achitoenda kuchikoro. Mari ndini ndakatotumira yemarenti, yemachi, yefood, everything. Saka handichaziva mukomana Asha kuti ndoitawo sei, ndodini, ndoita sei nesituation yakadai so. Handizivi, zviri kundirwadza, zviri kunditetena mwoyo, ndiri kushayiwa hope, kurara chaiko nokutambudzika. Handizivi kuti nditi izano ripi ramuchandipawo. Handizivi kuti mobuditsa here nyaya iyi paplatform yenyu, kunyange deno kana mukasaviga identity yangu, nokuti ndo chimiro chiripo. Handichaziva kuti mwana weodhiropa here yunivhesiti ogara hake kumba kwababa wacho zvongopera zvotongofarara otongoregedza hake. Asi nenyaya kuti ndine shungu yokuti aende kuyunivhesiti, sezvo ndirini ndakatanga neishu iyoyo, baba vacho vari kutoita kunge stepfather pamwana uyu. Saka handichaziva kuti ndoita sei.